Nasi mwaine tsoka futi. Mwaine tsoka. Ina ndikazosha yo. Mo atishadi anhu anofamba netsoka. Yo mweyo tsoka. Aiwa mbijana atishadi anhu anofamba netsoka batai nei baba banditi. Saka manatsoti munditeere kuchechi kunatsorakidza kuti muri serious. Desade remudhara. Achapesera kutoyo chechi. Anwe mudhara waita zvekuya kuchechi kunditeera kuchechi nekuti mudhara uyu anenge ari serious. Muri sei kwa mushuwa? Makarowa mask yenyu kwane kafulu kari kunetsa. Gani ngoisawo. Vanhu vakanakirwa nekaclip kaipa. Vanhu vari kuti tikubatsire. Vanhu vane chipo. Chichaita kuti mutoita zvekutonditeera nekuchechi. Ndo serious wacho iri wataitaura. Ndo serious chacho because ndakafuna kuti yesh basa raMwari ndakapuwa rangwandi kuti mabiblia yakachinesa kuti kana ndikaona anobasa kubatsira masonondi kana chipo chiripo chacho. Chipo chiripo handiti. Ezvino takubvuma kuti chipo chiripo. Nemizi yacho ndakubvuma because nemizi ndakapuwa kana ndakatoka kusukuba pade mesoka ndakapuwa. Nditotaura kuti batsira vanhu kuti pare zimatambudziko sakano kuti anhu ari kuramba mudzimba amwe vechidzinga maredha amwe chidipa tokurana chipo chema but sitoda kuti vanhu ngavanamata. Alright. Saka manatsoti munditeere kuchechi kunatsorakidza kuti muri serious. Desade remudhara. Ndinofana achapesera kuti uyo. Achapesera kuti uyo chechi. Achapesera kuti uyo kana mwara. Okay. Handiti. Toti kereke yaMwari ndebe. Totenda mamasora sei. Kana mafana pataka ndikadana ndakana vakundikadai ndikachona. Vakatofara kasaba mwana afika imene. Alright. Ino kana tutazokutera because atingaputi one time one time. Saka tutasoti. Alright. Saka ndiri kuona vanhu vakawanda paFacebook vari kuti tikubatsire uye vanhu vari kuti kana muchero nyaya yemari vanogona kubatsira. Munonzwa sei muchiwana response yakadai? Ndingafara zvikuru kana vakatibatsirawo. And ivo vonja vachakarongondo kuti chipo chiripo zvecho. Alright. Because nemasongo andopuwa mwacho zvinoita kungorotsa nekungorwa nekuita so. Alright. Mazviona kuti zvekukakama hazvina basa vanhu kana vanhu vachingokufarira vanongokufarira. Ndikafara zvikuru iwo bako kuchaya chaya because ukaona ndodanga bako kudaika. Zvinhu zvakatoti ndakaramba peso ndakasona kuti ndakamboedza kutaura vanhu zvike tibatsira kana mundikana chacha hama chacha but hapana kana patodi ndibatsira ndobva ndazoshinga nakakura studio ndakati studio hona ai masoko andakupa zvoso asiyana nezvekare zvinoita ndakuita nyaya dzokuti dzinongorera zvokuti kana wegwa kana video yacho kayati marakatuka maita video unongoona nyaya dzechi dzichingoitika zvashuwa kuti shuwa nyaya idzi dzakubatsira vanhu. Kuti itaika heti kudai tinatsoona face kudai alright aiwa ataitwa zvakanaka. Nice one. Saka tiri kutarisira chiko mudauro album iri kana kuti mudauro wachi chero kana mukati ndiro album ine masoko akatowandisa zvokuti ndotade bhuku resera. Alright. Saka iBhayibheri munotoita muchikurwa magwaro. Aiwa mandiraidza kuti muri serious. Don't worry. Isusu mangwana kustudio chako off munoita rini? Nhasi mamarara basa. Saka off ndirini? Chipiri nechitatu. Chitatu towatadi tobatana handiti tonotoita sei. Thank you so much. Tendai vanhu vari kukusapota. Ndikafara kakala wadaya kuti anondopa pasipo ndakasoma pasipo kakala ipo pacho pasipoti songa ndakaragazira ndasi uri kufara. Gaziraika. Ndekutenda Mwari. Ndekutenda Mwari. Nhasi mwaine tsoka futi. Mwaine tsoka. Ina ndikazosha yo. Mo atishadi anhu anofamba netsoka. Yo mweyo tsoka. Aiwa mbijana atishadi anhu anofamba netsoka batai nei baba banditi.